Zvese zvakanaka. Oh. Okay, tone ndimboona ona because eh, pane nyaya yakadzika. Ingokutitiro nyaya iti. Pane nyaya yakaitika saka ndikutsvaga kuti hembe ndikaona kuti hembe iri yekuti ndingavharidzwe ndisaonekwe nemapurisa. Hembe yaita sei? Majini mabootleg unawo? Ya, majini arimo. Saka ndakaita zvekuma mari here? $25. 25 dollars. Pane akadai, Eh. kuzoita mamwe akadai so. Ya, ya. Masaizi arimo. Saizi yamukuda chete. Size manje inonetsa kuti chikoro chikoro hapana. Chikoro hapana. Ndokubatsirai mukoma, don't worry. Makepa arimo adi? Ya, makepa arimo. Makepa. $6. $6 dollars. Nemaflat pants $6. Ya, flat base yakanaka. Kuma ma uyu mascotch mamwe aya ari kunetsa mazuva ano. aya. Scotch chiripo. Ah, scotch ayo. Inonzi ma scotch. Scotch Handazivi kusa chikoro chinonetsa ka. Matishirts ari mascotch. Ya kuma t-shirts ya t-shirt scotch. T-shirt scotch. Eh. Pane mashirt scotch. Ya shirts. Aiwa watondibetsera because chirungu Handitya. chinondinetsa. Ma shirt scotch. Ungoda icho scotch chete iyi. Ya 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 you're right. Sai ndiye mari. Iyi. Imboyo ndipatone ndimboona. Ndimboona. Because ya nendakarova muchino because kwazona zvipani. Hamumbozofungidzirawo ndini mukoma. Aish. But apa ndakachena ka. Apa mune makachena apa. Sai ndedzemari idzi. $15. 15 usati zvemari. Nemari 20 dollars. 15 dollars hembe yakanaka kudai. Unofunga 20 mukoma. Alright, mina ndione. Alright, ndipapo. Right mukoma. Ko jean racho. Jini. Ore chini pane jini racho. Chitu. Jini racho. Zvinonyatsobhalansa zvakanaka. Kana tubhutsu tumwe tubhanya bhanya to tumasnika snika nditi. Ya mundirovere zve. This is $30. 30. Then shirt $15. Eh, Tozoita 45. 45. 45 plus 25. Eh. Tozoita $60. Aiwa ndotenda mudhara. Aiwa haa ndatenda masevherwa andaita. Aiwa ndotenda nawo. Masevhwa zvakanaka. Aiwa ndasevhwa zvakanaka. Aiwa, Zvekuti ndamboti munoziva nechisikana uchipinda mushopu kana uchitaura naye vamwe vacho havasimairi anenge mumwe unoda kumupfimba. Ndozvechityo izvo aiwa unoda kutenga woenda zvako. Nai. Kana uzoda kupfimba aiwa isi program mudhara. Eh. Ndozongotaurawo zvako semunhu munoziva kuti mbane munhu anenge achisaridza hembe. Eh. Unozobatanidza nokusaridza hembe nei? Nemunhu. Mudhara kutaurawo. Aiwa but sister body view vakanaka. Aiwa vakanaka Aiwa, zvavo. ndinotenda Zvakanaka ndinotenda. sister. Aiwa ndokuonai. Alright. Sare zvakanaka. Alright. Aiwa ndakutoziva kuti muna sister Samantha ndivo mandotenga. Naika. Dzikabvaruka idzo dzivanona ndakuya. Saka dzikabvaruka ndikauda kuita mari 10 match hapana hapo. Aiwa togona kukupai kana 6 months guarantee. Oh 6 months. Dzemunomu dzakasiyana Ah, nedzimwe dzese. maiwe siyamoni mudhara. Eh. Ndakutoenda kutamba mutserendende kutoita kudzigarira kwakurovera. Naika. Saka zvakanaka. Mapurisa Pamusoro pe. sanga mukoma wangu amene mwoyo wangu wandigara Iyo nyaya ndakainzwa kuzvinzwa. Eh. Unotozwa kuti mapurisa akatoma nyanga ngozozwisisa. Vozazondibvunza ka ndozoita sei? Ndozoita sei? Ndokwanisi nyaya inozopinda inozondiomera shama. Nyaya inozondiomera ini chasaya nini? Uri mumwe wangu but apa saya nini? Handikwanisi nyaya, handikwanisi. Ndoita sei? Ndoita sei? Uri mumwe wangu but mapurisa ada witness shamari. Mapurisa ada witness. Saka ndoita sei? Kuma nyaya yekopedza mapurisa munodzoka zvako hatizivani pazvaka nhasi. Tozvakana hameno tirini shamari. Kana nyaya yako yapera shamari. Mama vari Ah, Mai Nyasha. Ndiripo. Mai Judy varipo? Alright. Mai Judy. Uya ari kudiwa. Pari sei baba? Chiko nei? Kuita sei? Ndakambokuudza toi, ndakambokuudza toi, ndakambokuudza. Ndapota shamwari. Anyone anouya chinditsvaga andipo. Urikuziva? Andozviti handina wandinomboudza kani. Anything zvinhu zvangu, zvitupa zvangu. Handiti ka? Ndichaona ndichizozvitora. Ndichiuya kuseni. Kwadi ndaenda notora. Ndichikuona. Because izvozvizvi ndikugumira Kwakuenda kupi? Kutotsvagwa Saka izvi akutoona kasi maCID. mapurisa acho. MaCID atotsvaga izvezvi. Oh, Saka inzwa. Ndiri kuchema ndichiita sei? Ndichikuona. alright. Anything ndochikufonera. Handiti. Handiti ka? Alright. Because hazvina kutogumira mushe. Alright. Handiti. Ah, asawira. Ah, yes, kani sawira. Yes, kani. Ah, muri right. Yes, kani. Hausi kupinda here? Handisi kupinda sare rega tigare apa pane Ah, mhepo nhai asawi. mine kamhepo kariko aka. Aiwa rega tigarire panapa Nhai tofura veduwe mhepo asawi. magoti zvigodiko. Aiwa. Regai tigare. Pamaswera seko neasawi. Ndaswera asawira maswera sei? Andamboswera asawi. Kwakadiko kumba uku. Ah, zvakaoma asawira muchitiona ndauya pano. Chizve. Zvakaoma asawira. Eh, Chindoona kuya panapa asawira ka. eh. Ndatoya neproblem asawira. Dai kuti mundibatsirewo asawira. Ndeiko. Asawira ka. Ndiripo, ndiripo. Asawira ka. Murume wangu ari kunzi akaponda mukoma wake uya uya. Wati? Akaponda kamukoma wake uya uya mukoma wake uya uya ashaika madhezi apera. uya. Iwe Iye uya ashaika madhezi apera uya uya. kuti iye oponda mu ah taura chokwadi. Asawira ndosaka mandiona Aiwa ndauya taura panapa chokwadi. asawira. Nokuti Ndakapererwa asawira. usanzwa mashoko evanhu. Wakamuona achizviita. Asawira akandiudza asawira. Iye ega. Eh, akatouya nezuro asawira saka asawira musawane wamunoudza asawira asawira ndakumbira hangu asawira ndakumbira zvangu musambowanikana wamunoudza asawira ndakumbira hangu saka ndati ndiuye asawira mundibatsirewo Saka zvino wati igadziswe seiko nyaya iyi inodai kubaya kudai? Asawira ndoona kudai asawira kupererwa asawira. Uri munyatwa munin'ina. Zvakaoma asawira. Saka zvino unoda kuti igadziswe sei nyaya iyoyi? Ndosaka ndauya kwamuri kamundipewo advice asawira. Zvino maiwi ukadoramba unyerere agara unoziva kungu zvekuti mhosva hairovi. Wara asawira ndozviziva kuti mhosva hairova asawira. Uyezve rine manyanga hariputirwi kani. Haugoni kuriputira rine manyanga. Asi asawira ndoita sei? Ini chandiri kuona nyaya iripo ka ndeyekudai dai zvaigona nemafungiro angu. Ah, Ndadii asawira? Wainoigezera kumapurisa nyaya. Asawira zvamakutaura zvasawira hazvitomboiti zvachose asawira. Asi kudi? Vana vemukoma wake nherera idzodzi dziri kumba ndiri kuchengeta. Sekufunga kwako. Dzangu nherera dzangu dzekugosara dzisina baba baba vakujeri. Ii hazvinani mapurisa acho atsvage wega asawira. Hazviiti asawira ndisungise murume wangu asawira. Asi handionese pane chimiro chakanaka. Ungaramba zvako kuti iwe ugokona kugadzirisa nyaya iyi kumapurisa asi muukama hunozomira sei? Asawira mapurisa kana atsvagawo akazviwanawo hama dzacho dzikatsvagawo dzikazviwanawo amheno asawira ipapo vanoonana vega. Ini handida hangu asawira kuti ndisungise murume wangu vana vangu ndovariritira asawira nei ndinovariritira nei zvinhu zvakaoma kudai asawira. Ndabatikana. Ndabatikana. Wabatikana nei kona Ndabatikana. Nei kona yasawira? Ah, isi nyaya diki. Ndabatikana. Asawira. Izvo zvazvenyu asawira nyaya ndakuudza yasawira. Ini ndakuenda. Ha, mwana uyu ane nyaya yakaoma kudai. Ane nyaya yakaoma kudai. Iwe ingabatsirika sei? Dai Mwari vamubetsere. Ah, ndabatikana. Ndabatikana zvangu. Aiwa kana. Eh. Haisi nyaya diki. Nehombe. Tisu mama. Ndini. Tisu ndini. Makadini? Ndiripo. Mukudiwa kubvunza. Ndipo here pa kunza vatoi? Pane chikomana chakashaya masvondo maviri. Ndine urombo. Ndine urombo mama. Mama chiri regai kuchema. Takunzwisisa. Inonzi Detective Freddy Manjalema. Tunzana mama. Takunzwisisa kuti zvakafamba sei kana mune humbowo motipo kuti zvakafamba sei zvakati takunzwa kwamuri. Musaka tiri pano. Mukati? Pachena chena pakadaro. Oh. Saka munombo kuti ndiye ndiye akata nei? Mama tiri kubvunza. Ndati mune umbowo here kubvunza kuti shuwa ndiye mwana munina akapona? Aiwa, ini handingazivi, ndakanzwa kuti ndiye asi handina kumuona achiponda asi ndakangonzwa kunzi ndiye. Munozvibvuma, munozvibvuma? Kana akazviita ini handingazvirambi nekuti ndinenge ndisingazvizivi kwazvinoitwa kwavanoita vana vadiki mabasa avo iwe unenge usipo hauzivi kuti vari kuita sei. Vanga nechigumbu here nemukoma? Hapana zvandinoziva. Ndanga vasina mubvunzo vandiudza kuti ane chigumbu nemukoma wangu. Vakasina. Vakasina netsenda mumba? Eh. Vaiwirirana? Eh, vaiwirirana. Vakangoparadzana musi iwoyo, vakangoparadzana vachienda kuchechi. Munozvibvumira samai? Munozvibvumira samai? Kuti munozvibvumira here samai kuti shuwa munin'ina mwana wenyu ndakaponda mwana wenyu? Aiwa, ndozvandiri kuti inini ndiri amai, asi kuti zvakaitika uko handizvizive. Muri kunzwa nevanhu? Ehe, kana zvakaitika ikoko zvakaitika ina amai ndisingaita sei, ndisina zvandinoziva. Oh. Pakanaka. Ndotenda. Tichadziwa kwamuri. Nainhodza ndiri kabasi nyakatira nemwongo aiwa ndimirire watori pati pasi nyakatira aiwa ingwa ndiri kutosvikapo izvezvi e handiri kuuya aiwa ndiri kuuya iwo ngonditokana 3 3 courses okay Alright, dzokubata. Ko nhevi? Ah, chani kunaya muri kufamba muri kuona road yana. Mangwani nhasi kwakuya sei? Kuya so kwa ino zinani. Ah, but apo kwazotenga motikari kwa vangu. Because pane kai kai waita pa vanhu 2 1. Saka inzwa kandirombo yapa saka chapa. Saka ukauya ndozomupa so ndikakuorganize. Andika. Aiwa unondiona ndiri ndakaumira pano andika. Ndokubata. Naye ndiri kumbira kubvunzana madhasi. Vano masimari. 5 rand. Aya futi 5 rand. 5 rand ari mangani?